there's nothing I can do. It doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm. Hello, Auntie Annie. We love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. And standing, how lovely. Go back. You're gonna make Come back down. Hold your horses, we're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more because the baby's following him. Are you taking a video? Yes. Come here.
That you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home. Simply visit our social media platforms, Facebook page Doves Holdings, visit our website www.doves.co.zw, email call center at doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love.
kana chichifa tunofira Ishe naizvozvo kunyangwe kurarama kana kufa tiri vashe nokuti ndiri mupenyu nemiwo muchava vapenyu. Inzwaiwo munyengetero wangu Jehovha, rerekai nzeve yenyu munzwe kuchema kwangu, nokuti ndiri mupenyu nemiwo muchava vapenyu. Jehovha ndivo mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Vanondibatisa pasi pamafuro manyoro, vanondisesedza pamvura inozorodza, vanoponesa mweya wangu, vanondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita ravo. Zvokwazvo kunyange ndikafamba mupato womumvuri worufu, handingatongoti zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudodoro wenyu zvinondinyaradza, zvinondigadzira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Vakazodza musoro wangu namafuta, kombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo nyoro nyasha dzichanditevera mazozi oupenyu hwangu. Ini chagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Amen. Amen. Timbe hymn 17 chokwadi zita raJesu.
Tinamate muzita renyu Baba remwanakomana neramweya mutsvene. Baba, tiri kuuya kwamuri panguva dzamangwanani ano. Ishe wenyasha, tiine misodzi pamatama, mwoyo yedu Mwari ichinzwa kudzimbikara. Tavungana Mwari panzvimbo ino nekuti matora hama yedu Bertha kuenda kumusha. Zvino Mwari, tinonamata panguva dzino Kristu wamasimba ese. Dai machitinyaradzawo, matisimbisawo Mwari. Tinozviziva kuti murayiro wenyu Ishe, asi chatinokumbira Mwari, chivaiwo pakati pedu. Panguva ino Mwari yatava kuita basa iri, tinonamata mutitungamirire Kristu wamasimba ese. Mweya mutsvene wenyu Mwari ngauve pakati pedu, chiregai kuti siya tiri tega. Baba, simbisai hama dzose dziri pano Mwari dzinonzwa kurwadziwa nokuchema. Munotaura Mwari mushoko renyu kuti chemai asi muine tariro. Zvino Mwari, tinonamata, isai tariro iyoyo matiri, mutisimbaradze Mwari. Mazvita Mwari makatendeka, takumbira kwamuri. Tinoda uvepo hwenyu Mwari, we need your presence. Mazvita Mwari, ndinonamata Kristu wamasimba ese, kunyamba nehama dzose dzichataura panguva ino, vasimbisei Mwari. Basa rose richaitwa Baba panguva ino, tinoriita Baba muzita renyu. Mazvita yenyu Kristu nokusingaperi. Amen. Amen. Pamusoro vadikani vanoremekedzwa vose, ana Vhuramai, ana Amutina, navamwe vose vatikuta pazuva rinorema nekurwadza sekudai. Ini zita rangu ndironzi Tapiwa, ndiri MC wenyu zuva riri nhasi. Panguva ino yenguva yemaspeech, tine vatauri vatiri kukumbira kuti vave mugwara kana kuti vave panzvimbo. Nevatauri vose ivavo vanotaura muhupfupi. Mukunyorwa kwaitwa program neimongwa kune vasiyiwa. Zvino tinoramba takamira kubatsiridzwa. Kana nguva yedu ichinge yatendera, kuchava navamwe vatauri. Pamusoro zvakare, semarevero andaida kuti tinoramba takamira kurayiridzwa. Musha uno unonzi wekwaChirangu kana wekwaKunaka. Pakati pedu tine vazhinji vatikuta pano, tine vekwaMutina, vekwaMarembo, vakaberekwa atete Shorai. Tine hama dzakawanda dzinosanganisira vakuasha, ana baba vevana vatete Shorai. Tine vanhu vabva kuchechi kunonamata tete Joyce, rinovasangano rimwe chete vabva kuHarare. Tine ana asekuru amai vababa vatete Bertha vekwanyagura. Tine vakuasha vabva kwaPilime kuBulawayo. Tine vakuasha vatete Bertha vabva kwaNdlovu kuBulawayo. List yacho haingapere, asi ndiri kuda kutaura bedzi muuzhinji hwekuti vose vanzwa hama shamwari nevadikani vatikuta uye vanesu pakati pezuva iri. Kuvadoma semarevero andaita kungapedze zuva. Saka ndinokuchingamidzai mose, kunyange nevandasirira, ndikukuisai muuzhinji hwerudo rwakutungamidzai kuti muve pano. Nguva ino tichataura semarevero andaita. Panapa ndine chinobatsiridza kutaura chandinacho, chandichamanikidzwa kuisa pano umwe nomwe achapa speech. Saka anenge akuteera anongouyawo padyo kuti azonzwikwa, nekuti nguva yatinayo pano iri kurekodwa.
indonamata kumasowe saka pandiri kufema apa ndoda kuti rufaro kwamuri. Saka ndichizenga ndangoti rufaro kwamuri munongoti amen. Nyaya yekuimba ndinoziva kuti inosvitsa pedyo naMwari. Saka ndanzwa vafundisi vanga vachimba uye vatisira munamato. Munamato ndo chinhu chekutanga. Kuvatauri vedu kuchatanga baba vomunhu vachateerwa naamai vemufi amutina. Baba vomunhu vachataura ndivhu ramai. Baba vangu ini vanonzi Thomas ndo vachava mutauri wedu wekutanga. Saka vhuramai ndinokukumbirai shava musvikawo kuno. Ndinofara ndichinge ndichiona vanhu vakapfeka zvitsvuka. Wisiri ndo chechi yatakakurira. Saka kuimba kwamunoita uku pamuwe ndinokukundai. Kana ndaimbawo mondibatsirawo. Pamusha pano paendwa kuhwisiri pamutero apa. Ana ambuya vangu vaiimba. Rimwe renziyo dzataimba taiti iva gamba utarise mhando. Zvino ndikati Shorai papa munondidhonza kuchechi futi. Ndiri kutaura njari ngoshava vachisvika. Mofu munova pedyo panapa kuti mukwanise kuzorekotegawo sezviri kudiwa. Pamusoroi murekwa kunaka. Pamusoroi mambo muno machiota zvimba kupa. Pamusoroi sabhuku wemuno majirira. Pamusoroi vemasangano ese auya kuzochema hanzvadzi yangu. Ana atezvara ana asawira vekwamutina nevamwe vandisingagone kutomba vese vese nongoti pamusoroi munhu wese auya kuzochema hanzvadzi yangu. Pamusoroi vafundisi. Chekutanga ndinoti handina akawanda, ndinongoti zvangu mhuri yekwa Shorai hanzvadzi yangu vakaberekwa vari 9 mumba mavo. Mukomana 1 akashayika. Then nhasi Bertha aenda. Ibasa raMwari vakazvarwa vari 9 asi havaendese 1 day. Mumwe chete wega wega ane zuva rake, ane nguva yake. Saka ndofunga kazhinji kuRoma isusu tinoti garai makagadzirira muziye musi nenguva. But unonzwa vamwe vanhu vachiti munhu adimburirwa. Adimurirwa nani? Musi waakazvarwa wakambonzwanzi achafa musi wakati zvawazoti nhasi adimburirwa. Hapana munhu anodimurirwa. Munhu kana afa nguva yake yakwana akamusika Mwari ndiye amutora. Saka shoko remaroma rekuti garai makagadzirira, ndoda kungoti zvangu ndofunga kana paine mumwe asingazive kuti kuna Mwari ngaatarise kuno kumberi kuno, agotarisa uko agotarisa mukati kuti makamira sei. Iwe mangwana kana wazopfuura uchaitaurirwa here zvaitirwa hanzvadzi yangu iyi. Saka ndinongokumbirisa kuti kana pasina asingazive kuti kuna Mwari, nhasi ngaafunda azive kuti kuna Mwari. Ndigoenda kuti isusu zvinhu zvakaipa stere zvokuti tashasirwa nemukani wedu Bertha. Tashoterwa nemuBertha tobva tasara taakugumburisana. Bertha akazoreiwa naningi. Hakuna zvakadaro. Aenda zvakanaka, hatimunamatirei afambe zvakanaka. Kwete zvekuda kunhonga zviye izvi. Hatiitei chido tibatane murekwa kunaka. Tiwedzere kubatana kwatakaita. Ndofunga tarisai zvazvakaita izvi kuratidza kuti takabatana. Saka hatiregedzei kupfunza kubatana nenyaya yerufu. Nongoti hatisei chido nekuregererana nekunzwanana. Hapana munhu asingatadzi. Iwe hakuna kutarisa zviri muziso memwe usingawani zviri muziso mako. Saka ndisingapedze nguva zvangu ndongoti murekwa kunaka, hatirambei takabatana. Chokuhombera ndinongoda nderekuti hapana anoenda kudenga netsoka. Hatizivei kuti kuna Mwari, tichinamata Mwari. Nonga tikaziva kuti kuna Mwari tichinamata, kana kuvengana kana kunetsana panyika kunoita kushoma. Saka ndingangoti zvangu ndiri kutenda zvikuru vese vakauya kuzoita sei
Zizochema hanzvadzi yangu handingaparari taure zvakawanda. Ndoti ngoti hanzvadzi yangu Shorai famba zvakanaka. Tinotenda mazwi akanaka ataurwa nababa. Tikukumbirawo mutauri wepiri amai vemunhu amutina. Amutina vachiuya pedyo. Kuna atete vachataura vanzi ndamai sose. Ndiri kukumbira kuti vatauri vave pano pandira ndokuti varerutsire cameraman. Shorai kune vafundisi vedu, ndiremekedze dare ragara rakudzwa kare. Ngaindiremekedze vana baba kwatakaberekwa, murekwa Marembo. Ndoda kuti ndiremekedze kwatakawanikwa kwakunaka murekwa Vuramai. Ndoda kuti ndiremekedze tete vari pano vanoti tapa mwana wavatete. Tete vakatungamira kuenda kumusha. Nditenderei muupfupi maseconds mashoma ndingosimudza mhuri yose kwaMarembo, vana kumene, vana baba vedu, vana mutina, muone huwandu hwatauya tiri hunoratidza madiro ataita mwana nemuzukuru wedu. Vana baba vangu, vana tete, hanzvadzi, vaning'inasimukai, mhuri yose kwaMarembo, vabva kumhondoro, vabva muno. Takawanda patati chiverengana makuseni chinwati we were close to 50. Saka ndinodarira kuti vamwe vane kwavari, agarai zvenyu pasi. Vadikani, isu semhuri tarasikirwa nemwana wataidisa zvakanyanya. Paunobereka mhuri samai, mwana nemwana ane chipo chake, mwana nemwana ane kugona kwake. Shorai aiva nekugona kwake kunopfuura kwevamwe. Chero Joyi akava mukuru asi ane zvimwe zvaaikundwa naShorai. Ndoda kutenda ndanzwa baba abva pano vachiti zvinonzi munhu agurisirwa. Vakati hazvitaurwe, nditenderei kuti ndizvitaure samai kuti isu tagurisirwa nekuti maplans ataiva nawo nemwanasikana wedu anga akanyanya. Nyamba vafundisi, kana munhu waakuenda unozvinzwa. Imba yavatete vedu iyi, kitchen iri apa yakanga semunhu akaenda kare, yakanga isisina chimiro chakanaka. But maari anonzwa mumwe mweya wakasimuka wekuti regai ndigadzire imba yamai vangu. Nyamba ane zvaainzwa wedu we. Imba yaina nguva yakanyanya, yamira yamiswa kudai. Maari anonzwa kuti regai nditsvake musha chero ndichigara kuchando. Akaenda kumhondoro, akandotsvaka paakawana, akavaka musha waakavaka. Wekuti nhasi uriko musha waShorai. Pataiuya nezuro takapfuura tabva kumba kwemurume wangu. Takapfuura nekuwaterfalls kwaaivaka. Patakati regai tipfuurewo neipapo. Saka tarasikirwa nemusikana waironga. Waizoti achironga nevamwe nana Odzi, achironga nana Mobuti, ngatidai chero musina mari ni kitchen yamutina ndakuivaka ndoga. Aimhanya kupusha kuita zvimwe zvinhu. Vadikani, tarasikirwa. Asi Mwariwo patanga tiri kumuda zvakanyanya musikana ushu, Mwari ndo pavanga vakumuda. Ndati kuvazukuru vangu, Prince Munashe ana Holy, mama vaenda avachadzoka kwatiri. Chasara ndechekuti isu nemi tisu tichaenda kwavari. Saka sarai muchiita zvakanaka vazukuru vangu. Sarai muchidanana.
chawana mumwe chawana nemi naye. Ndoda kuti murambe muchidanana vana mama varipo vakawanda. Vana sekuru Kunaka variko, vana mbuya tiriko kuno handitika. Anything is just a phone call kungoti gogo zvakati mama zvakati. Nyaradzwa ina Mwari. Today is the day ramchaona closure yekuti mama in the few hours time vanenge vari kudzikiswa pasi zvamama zvapera. Vadikani Ebeneza ndo patasvitswa pataimuda Mwari vatitorera. Pakupedzesera ndinoti Shorai mwanangu, zvauri izvi tichazova, zvatiri izvi wakambova. Mwari werugare afambe newe munyasha. Musara Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Tinotenda mazwi akanaka ataurwa naMutina. Tinokumbira maisvosve vachiuya pano kunogadzirira hanzvadzi vanova vamunendi. Shorai nemufundisi, ndiregererewo. Ndiri kutadza, ndiri kukundikana. Ndiri kukundikana mutori yaShorai. Pamusoro mhuri yese yakatiunganira. Ini ndiri kutya ini. Dai ndichigonawo sezvaiita Shorai. Dai ndaigonawo zvino ndatochembera ndisingagoni kuita zvaiita Shorai. Veduwe, ndibatsireiwo. Ndibatsireiwo. Ndikuti ngwatiwa nokuti ndakapedza kutaura naye muna April. Saka patakaenda kuUK ndobva vakomana hanzvadzi dzake dzauya kuzondiona kumba kwemwana wangu kuBradford. Saka vauya kuzondiona vakomana vaya, takarara takasvinura tichitamba tichifara. Vakomana vaya dzokera ndobva iye abva afona. Svikanzi atete, ndakanzwa kuti vakomana vakanditiza, ndaida kuuyawo kuzokuona ikoko. Ndikati haiwa Shorai, regera zvakwana baba vangu vakadi vakauya kuzondiona. Iwewe uri mwana woseni womusikana. Chiri kundifadza kuti ana baba vangu nemadzimai avo vakauya kuzondiona. Svikanzi atete musadaro. Atete mukandikati haiwa, ndikutaura chokwadi, handisi kukureva. Saka tadaro izvo. Ndopakati atete ngatifarei. Toda kuti tiimbe irwo rumbo rwandasumuka narwo. Toda kuti tiimbe tifarire vana vedu vakagraduate. Wangu newake vakagraduate mwedzi mumwe chete iwoyo. Ngatiimbei atete ndiye akatanga kushaura kusvikira rupere. Irwo izvo zvinhu ngazvikure. Ndofunga mungangondiimbira mbichana zvenyu. Ngatiimbei futi. Izvo zvinhu ngazvikure mumwoyo nemumba dzose zvindiamure ndidzureko Kanzi atete ndaida kutoti mutouya ndokuti ndane muroora akaya kuzoona kumusha. Ndikati ndokupiko? Zvikanzi muNigeria. Ndikati iwe zvinotogona kutaura naye here muNigeria?
zvikanzi aiwa anoziva anopota tichimudzidzisa aiwa zvakanaka. Inini handisingachinje tiketi mwana wanzvadzi ini ndakuenda mudheti rangu ratokwana zvikanzi hava mandigumbura nganchida kuti ndikuonei. Saka vakuru vanoti nyama inonaka inotaura yega mupoto. Kunaka kwacho handigoni kukutaura kwaShorai kwaanga achiitira vabereki vake. Anga asingamboitira munhu mumwe chete nevakoma vake nanababa vake nanaani vese. Rudo rwaanga achiita anga achiita runonotyisa. Saka unongorasikirwawo nemumwe munhuwo anga achiita zvinhu zvakanaka, asi nguva ikakwana haina anoti ini nhasi handiende ndakazodii. Aiwa ikakukwanira kana dai uri pai kana dai uri mundege inongokukwanira uri kukwana. Ndinoti ngishorai ufambe zvakanaka mwana wanzvadzi. Zvizhinji zvandaida kuti titaure asi nguva ndeyatinoda kuteedzera. Ufambe zvakanaka tsvako mwana wanzvadzi. Rudo vanhu vokwachirangwe ngatibatanei vanhu vokwakunaka. Ndapota zvangu mwana wanzvadzi yangu ataura akati izvo hatisi kuda zvokungodhonongorana kuti he zvakazoti zvakazonzi zvakazoti. Aiwa ngatibatanei ngatirambei takabatana sesvinga rehuni. Musambochinja kana dai mwasangana netsaona kana dai adi ngatitese ngatimhanyei tichienda chinoti zvaitika izvi kune uyu chii chaitika. Ngatibatanei vanhu vokwakunaka tese. Imbi vana vaShorai, ana mai venyu varipo, ana sekuru varipo, ana ani vese hama dzenyu dzimwe dzese dziripo. Rambai makabatana. Ndapota zvangu. Ndingati iwa yawanda nera tinotenda mazwi akanaka abva kuna tete. Kumasoko edu kuti tinobva tati rudo haruparidzwe runoitwa. Tinokumbira kuna baba paminenzi ndini mutauro wedu ari kuteera kuchigadzirira mukoma wake. Mukoma wacho anogadzirira zvanzi my day. Kunyange pakawana umwe mukoma anesa mazwi mashoma, hakuna chinoipa pakataurwa history nenhoroondo yekumashure. Kuva pano kurangarira uye kutenda upenyu hwakararama munhu. Mashure kwatete my day tichadzorera nyaya kuna asekuru kumene. Mutauro wedu kuna ana akumene ndisekuru Boniface. Saka ndataura vatatu ava vakadekedzana kuti vangogadzirira. Sorry, mese muri pano. This is one speech I never expected to make. Kuviga hanzvadzi yangu. But ndichidaro nhasi ndiri kuchema hanzvadzi yangu ndichimupembera futi upenyu hwake. Shorai akatangira kure kune vamwe wedu, asi paakatosvika nekwakatangira she was formidable. Anga asina chaanga chinoramba. Tese tanda kudzidziswa kunzi sekuru chinonzwai kana building chaita tanda kudzidziswa. Achifona achita zvese. Nhasi ndototi hanzvadzi vana vako wasiya vagadzirira vese vane maBritish passports. Wavasiyira misha yavo, wavasiyira maadvantages atinotadza tese vamwe vese. Saka tinoti izvo nhasi tiri kukuchema asi tiri kupembera upenyu hwako. Saka naiwayo ndoda kutendawo zvebaba vangu Kunaka. Baba ndiri kutendai nekudzidzisa kwamakaita. Ndinokutendai chaizvo nokudzidzisa kwamakaita. Ndichitendazve ana Amtina nana sekuru vangu vese. Njira ana sekuru takazvarwa kunzi kwamudzimirema. Ana kumene ndinotenda ana sekuru. Panguva yandapuwa ndida kungoti sezvo tapuwa mukana ndakutokubirira mwanangu. Ndoda kuti Audrey, Joy, uyai mungotaura 1 minute please. Mutaure pamusoro. Mese uyai, Joy uya, Audrey uya, Shani uya. Ndiani umwe aripo? Shani uya, Shani. Mobi, Chipo. Every speaker Mike, it's to your right. okay. Every speaker will come to your right. Yeah. Sakanika na mama napita kutaura. Chipo ari kupi? Chipo ari kupi? Chipo ari kupi, Chipo? Where's Chipo?
Namobi. Chipwana mabari kupi. Mondiregera tongota ma 1 minute 1 minute. Shorai sangano zvenera Mwari. Nino ndinoti pamusoro vafundisi vangu. Pamusoro baba vangu vakunaka. Ndinodzokora mashoko aendri kuti baba tiri kutendai kuti makatifundisa. Chokwadi takafundiswa isusu vana takafundiswa. Isusu kunyanya isusu vakuru ini ndiri first born koya Andrew koya Audrey koya Shorai. Isusu tairohwa kwete zvekuita zvokutambai tairohwa nenyaya dzechikoro. Kuti akomusara kuti unofeira kuchikoro isusu takarohwa ende takapasa. I remember kuti nini I used to excel zvekuti dai maybe dai ndakashingira dai maybe nditori kure asi kuzoti kana wangokurawo unongosarohwa unokuchiza amusikana muhombe asi tiri maijize kuti tairoveka takamborohwa. Saka baba tinongokutendai. Saka nditendai papo ndoti Shorai vana vako vakavada shava, vana vako vakavachengeta, vana vako wakaita everything you could for your kids. Saka ndoti vana vako dai vakaramba vakachengeteka, vana vako vakaramba vakachengeteka vakaziya kuti iwowo ndiMwari atonga asi hakusi kuda kwemunhu, ndiMwari atonga kuti nguva yako inge iri kwezvinezvi. Ndotenda Mwari nokusingapera. Amen. Izvozvi ngazvikure mumwoyo nemupfungwa dzose. Zvingira murenidzure kwose Nova izvozvino ndidzure kwose umani kwako uzvinuno wetsinono okwezvinhu zvinovako. Hama dzangu ndikutadza kutaura, ndinowanzogona kutaura asi nguva ino ndarwadziwa, handisi kunyatsokwanisa kutaura zvandinoda kutaura zvese pamusana pemunina wangu Shorai. Ndoda kutenda ana baba nana Mutina, ndoda kutenda mese, ndotenda nemese muri pano. Shorai munina wangu anga aine rudo, anga ari munhu, pane munhu akangomudescribe akati anga ari bubbly, she was a bubbly person. Hama dzangu tarasikirwa. Ndongo kutaura nyaya imwe chete pana Shorai. Shorai takamuunza kuLondon kuUK. Achigara achisenza, achitambudzika kuno kuti kati aiwa, ngatitorei munina wedu tigare naye kunoko. Nevana vake. Prince uyu, simuka mwana. Prince anga ine 2 months paakauya kuUK. Tamutengera matiketi nevana vake akabata kasvava maoko. Ndakazvipira ndikati aiwa, mwana wamai angu ndichamuchengeta kusvika nharini. Ndakamutarisa akagara pasi nevana vake vese. Ndakati aiwa ndichamuchengeta. Handida kuziva kuti Shorai garako pasi, Prince gara pasi. Handida kuziva kuti Shorai anga mukagandanga. Akaita training yenursing kuUK. Akatanga kuchengeta vana vake. Akandirakidza kuti mukoma ini ndinokwanisa kuita zvese. Aive munhu aichengeta vana vake. Asina kana chaitsvaga kune mumwe munhu aichengeta vana vake. Asi kuru anga ine rudo nemunhu wese. Isusu muredu tarasikirwa hama dzangu. Ndarasikirwa hama dzangu. Handikwanisi kukutaurirai kuti ndarasikirwa zvakadii. Shorai famba nerufaro munina. Vana vako tichavachengeta to the best of our ability. Waivada vana vako tinokuzviziva.
Charamba chita saizvozvo. Chiparo. Chipo, Bobby, put a microphone. Yeah. Put it, Kaka. 1 minute. Microphone, microphone hapa. Ngoma wangu haifara kuti iboli ngapi? Iboli pakose. Kanzimopi hatuona ni mnina nyama ni mweshi pamwete. Mshoko aitara mwetu. Ndafara kuti wauya kunoku. Nikuti vangariri dambudziko kuti usvike kunoku mwana wamai. Zvanga zvakarema asi iwe wairemba muna Mwari. Pane vhesi waifara yaiti hanzi the word of God is like a two-edged sword. Muchaziya mwana. Asi iro vhesi ranga rakanyorwa pese mumadhayari mese mandaiona ranga rakanyorwa mavhesi akakanyorwa kwese. Inini handina neromuromo nekuti kwatakabva naiko ku-UK uko pakauya vanhu vakawanda vanga vaine matestimony zvokuti ndasingazoti mukoma wangu aita zvese izvi. Pakauya mumwe mudzimai anga afamba 6 hours zvikanzi inini Shorai ndakapedzera kumwana mwana wake Hollywood ari mucheche asi ndanga ndiri panguva yekutambudzika. Shorai akanditakura akandichengeta kwe3 months asina kumbondibvunza kana kuti tenga shuga kana sauti kana chii. Saka ndini ndauya ndichiti zvaakanditira nguva iyoyo ndo zvandinongoziva pamusoro pake. Ndo chimiso chakanga chakabva changoramba chiri mukati mehana yangu. Saka izvozvo zvindira kungozvitenda nekuti mwoyo wako roho rwako zvose matestimony anga akawanda ende wakatita zvakanaka ende unombotinyadzisa mukurarama endo zvakutenda rwendo rwako muna Mwari ndoza kuti chanosvika kuna Mwari. Famba nerugare mwana wamai. Ndinongotenda mese mauya kuti batsirane basa. Yeah, microphone. Quickly, microphone right. 1 minute. Ndine mashoko akawanda ndinokwanisa kutaura pamusoro paShorai asi ndichaganura. My favorite sayings enyu Shorai, happy days, bliss, nyama nemweya zviri pamwe chete. Shodza ndega ndichanzwa. Asi pahapo iwe tamba nearipo. Isisi maenda zvenyu asi mamu nerudo. Mamuri munhu anotakura vanhu. Nyangwe nenguva yekutambudzika maitakura munhu. Maimutakura nemoyo wese muchimusapota muchibatsira munhu nyangwe nenguva yakadii. Ndinoda kutaura zvimwe nechirungu nekuti pane live streaming iri kuitwa kune shamwari dzake dziri kuona. You loved to ululate and mairidza muridzo with such ease and poise. You were a warrior because you fought battles and won and overcame challenges in your stride. One of your famous sayings was, "It's not over until it's over." And it encouraged us in times of challenges. You made us feel encouraged all the time, no matter how deep a rut we were in. Your life was a testament of courage, determination, hard work, ambition, and steadfastness. You rarely procrastinated. In determination, you soldiered on to achieve your goals in all aspects of life. Indeed, we saw this in how you pursued your education and rose from level to level, achieving great things. She was not afraid to be humble. Your words of wisdom echo in our hearts and minds and shall forever light our paths, lest we stumble. You loved the Lord your God and Jesus with all your heart, soul, and stood steadfast upon his cross. Hence, we bought a coffin that has crosses for you, 12 crosses for you, my sister, because you believed in Jesus Christ and what he meant for you, his blood on the cross. You faced hardships, but overcame them with your prayerful warrior spirit. You were a believer in resurrection and lived your life fearful of displeasing God. This was evident in how you referred to his words to order your steps and provide counsel unto others. Bliss in every day of their lives. Your actions bestowed upon them, your children, a steadfastness that is wonderful. You loved your children with all your heart, and we are blessed that you left us with wonderful children who remember their mother and all that was bestowed upon them. The courage, determination, and loving others. We will always remember you, my sister. Go well, and I pray that God will receive you and will take care of you. Your spirit will be blessed where you are going. Thank you. 1 minute. Microphone up. Ina hangu handina mashoko akawanda
I find myself very speechless, but tinonzwa kurwadziwa nekurasikirwa kwatetwa nehanzvadzi yangu. There are so many stories and so many memories. Kuti utaure one memory, asi ndongoti chinhu one chandinokwanisa kutaura, hanzvadzi yangu pese pavaiita zvavaiita vaigara vachifunga hama dzavo vachiti every day ndoda kuti ndizokwanisa kudzoka ndigare nehama dzangu, so ndinofara kuti vakwanisa kudzoka kuzoradzikwa. All I can say is go well, sister. Thank you. Shani, I work on it. Shani, get out quickly. It's not time. 1 minute. I'm sorry, Microphone hapa. I'm sorry, Baba. Kunaka. Panguva inoita ndingataura ndechekuti koma wanga uri munhu ane rudo. Pandakasvika ku-UK ndakaona ndakarongedzerwa fimbi yehembe dzekupfeka zvikanzi kuno kune chando. I thank you for our children. Okay, okay. Inina, I'll just take 30 seconds of your time. I would like to dedicate a poem to my sister. Poem Invictus. Out of the night that covers me, black is the pit from pole to pole. I thank whatever goes may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I've not winced or cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody but unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade, and yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how charged with punishment is scroll. I'm the master of my fate, I'm the captain of my soul. Famba zvakanaka hanzvadzi. Tinotenda umbo wapiwa. Tinokumbira mukoma wa Shorai my day anotipawo mazwi muupfupi. Mashure kwa tete my day kuchauya sekuru Boniface. Ninorupa endadzokera Baba ndiku dekoda neiba bandimwa nawe Yesu mambo ndire dokumbirane nesimba sama nguandicha pamusoro iyi vatenderi vadiwa, pamusoro iyi vafundisi, pamusoro iyi baba vedu Vhuramai nevamwana Vhuramai, pamusoro iyi vekereke raShorai, maMethodist, pamusoro iyi vanhu vese vauya kuzotikuta. Tinonzwa kutadza kutaura nekuti Shorai taiwirirana zvakanyanya. Akanga ari mwana mudiki kwatiri, asi akanga ari munhu aikuudza zviri pamberi pako. Shorai akanga ine rudo. Saka ndinongotenda hangu nguva yatakagara naye, yatakapiwa naMwari, akatitendera kugara naye Shorai, achitidzidzisa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndinongotenda, tigotendawo nevana vake, kuti tigokwanisawo kuwana rudo rwakanga rwina Shorai, tigokwanisawo kuchengetawo vana vake vaakasiya. Rudo rwaringarambe ruchitipinda mwoyo medu
nekuti tarasikirwa kumhuri yedu yekwaChirango. Tinotenda. Tinotenda kumbo uri kupiwa. Ndiri kukumbira sekuru Boniface vachiuya pandiri. Kune uchigadzirira mbuya Magi. Takatengwa neropa raishe ndawawa yushose. Pamusoro hama dzangu. Uri kwakunaka, uri kwamarembo, neurombo. Tarasikirwa negamba, gamba kadzi, gamba zukuru, Shorai. Ndakamira panapa, ndiri kuremerwa zvikuru. Ndichiona mhuri yangu yakadai, vana vadiki vachazondiviga vachingosakatika. Chiko nhai Mwari, ndinozvikunda seiko? Asi ndinoti ndinozvikunda nemunamato. Mhuri yekwaMarembo, mungade kuziva kuti ndiani Marembo? Introduction. Marembo ndimudzimirema, ndiye nyika matsuru, ndiye Marembo. Ndimudzimirema, ndiye nyika matsuru, ndiye Marembo. Imhuri hombe. Muchiona ndakadai, ndiri mutungamiriri wedzinza hombe. Ana baba vese vakasakatika vese. Asi ndakazvitambira, handina kutya. Ndakapurikidza nekunamata. Ndinoenda kuchechi. Handishore zvinoita vamwe. Ndinozvipembedza, ndinozvifarira. Handidi munhu ane mwoyo mutema, munhu wakaipa. Ndinoda munhu wakaita saShorai, muzukuru wangu. Ndikakutaurai history yaShorai kubvira kuna baba wake, hapana chakaipa. Nekukura kwatakaita mumhuri yekwaMarembo, ambuya vaShorai vakanga vakaroorwa nababa mukuru wangu ainzi Kenneth kana kuti Mutizwa Mahapa, wemhuri yekwaBonore. Kune imwe imba Bonore naMudimu. Ndoda kutaura history kuti muzive imimi vazukuru vangu, imimi vana vangu. Ndisati ndasakatika zvizivikanwe nhasi, munoona mangwana ndisisiko. Tereresai, hakunai kuzonyeberwa kuti makadii. Ndoda kutsanangurai. Nhasi ndapuwa mukana wekuti nditaure pamusoro paShorai. Ndapuwa mukana wekuti wekwaMarembo vese, wekwaBonore vese, wekwaBhigiri vese vakaungana. Saka tiri munhu wani. Vana ava ambuya avo imhuri yekwaBonore. Mahapa afa, wekwaBonore vakarasirira mudzimai, ambuya vaShorai. Vakaita mapinyi nemapinyi kudzikanisa mukadzi mumusha. Asi vekwaMarembo vakatora mhuri yese iyoyo vakaiunganidza, vakachengeta. Siriro mukoma kwandiri, ndiye wandakakura naye, asi ari wekwaBonore. Asi takakura tese tichekwa semhuri yekwaMarembo. KwaMarembo kwakazozvarwa vakomana vaviri vanoti Fungai naShingi.
saka muchiona takangobatana nhasi. Pane moto panongoramba pachipfumbuka hutsi. Dzine mambaira anonetsa kuti Shorai. Ndofunga ndataura zvakanyanya. Chirega ndiende. Inongodaiti. Kunaka marembo mukuwasha wangu. Anonzi mukwende kana mbiza mukwende. Ramba wakadaro ndakugumbuka ndaremerwa baba. Iva gamba utarise na anyaziwa kunonziwa Iva segamba utarise na faro kwa muri. Ndati ndozviziva zvevisiri handinyepe chechi yedu totenda sekuru Boniface vataura umbowo heritage yakakosha kuti izikanwe vanhu vasasiye nekurasa marudzi avo. Ambuya amai magi vachiuya pano kuzotaura vachagadzirira vana vatete Shorai Holy National Prince. Tinovapa nguva muupfupi. Nguva yatinayo pano iri kutungamirirwa nana baba vezvemweya. Saka nguva yekuparidzwa inofanira kuva munesu. Saka ndiri kukumbira vana vachinge vagadzirira, ndiri kukumbira mukuwasha wedu tete Joy anzoti mukuwasha uri muinga we padhuze. Achataura wacho. Ndataura sirizvo. Okay. Hakuna zita saraje kana no. Hakuna rivera kana zita rakondi. Tirana pamusoro inafundisa pamusoro iyi ana baba vakwasha nemhuri yese iri pano vese vauya kuzotikuta tichipemberera zuva rekupedzisira remuzukuru wedu akarara apa. Munhu akarara apa uyu ranga riri gamba hiro. Saka ini ndinotoudzwa kuti handizvigone zvaitwa nemusikana akarara apa uyu, asi ndinoshuvira ndinoramba ndichinamata kuti Mwari dai manditoka kuti ndigozosvikawo panosvika vamwe vanogona. Kwaivo vanozvigona vanombozvigona seiko? Saka ndine chishuvo ndinoramba ndichinamata kuti Mwari ndoda kuti ndiitewo zvakanaka sezvaitwa nemusikana akarara apa uyu. Saka isusu ndiri kungoti tarasikirwa neshamwari yedu. Aita kuona aita kunge achakunanzva kani, kunge achakuita seiko, kunge achakutakura here. Ambuya mimagi zvokuti wanyatsofila kuti une umwe munhu. Saka vazukuru vedu vasara ivava ivi tinoda kuita zvataitirwa naShorai. Kana tikasvika pano, kana tikaenda kuHeadfoot, kana tasangana naye zvaita Shorai, toda kuti muite zvaita Shorai. Toda kuti mupote muchiuyawo kwamarembo. Mukaregera kuuya totoziva kuti munhu aikutungamirira nzira ndiShorai. Tinokudai vazukuru, vana vaShorai. Mumwe ndakatomutaura ndinoda kuti ndinokupa mundo wokurima kumba kwangu. Ndinoda kutongomupa. Ndakamuudza ndiani ndiHoli. Ndakati Holi, iwe usati wadzokera kuUK unombouya ndombokupa pekurima. Ava vamwe vacho ava ndoda kupota chinovafudzisa mbudzi nemombe. Vombogara kuno. Saka tiri kuda kuti mungosara mungozati tiriko.
tinokufudzisai mombe, tinokupai pekurima. Handitsika. Saka ndinotenda hangu, ndikutenda nevanhu vese chita chese chauya kuzoviga muzukuruwe. Tichema tinechete tiri pamwe chete. Saka ndinoda kungotenda hangu. Ndikuti Shorai muzukuru ufambe zvakanaka. Wakazvigadzirira nzira yako yakanaka. Ngatidzigadzirei nzira idzi. Tarisei zvakaita panapa. Saka ndinoda kungokutenda, wakagadzira nzvimbo yako, nzira yako yakanaka, ukatsvaga shamwari dzako dzekuti dzikuvige. Saka ndinongotenda naizvozvo, ndoti ufambe muri kare. Ai, ndaenda kuenda nako. Tinotenda mazwi akanaka ataurwa. Nguva ino takuisa kuvana vatete Shorai. Holy Munashe na Prince ndinokumbira muye pano. You put the mic to your right. Probably you put it. Just hatigone kutaura shona zvakanaka, so tataura English. My mom, Bertha Shorai Kunaka, was a wonderful mother, a daughter, a friend, and a nurse. She loved all her family. She loved us, her children. She loved her job. She took so much pride in helping others. She was working in a nursing home where she helped so many people pass away peacefully. She always gave the patient's family time to come and say goodbye. She knew when someone was going to pass, and she'd tell the family, even if they were arguing with her, come and say goodbye. Come just sit with your mother. Tell your mother all you need to say. Tell your grandmother. And that person, the next moment or the next day, they would be gone. Her faith in the Lord was so strong, it was unshakable. Every birthday, she'd give me a birthday card that said time and chance happen to all. So it didn't matter what I was going through, she'd be like, Holly, it's okay. It's okay. Your moment will come. Giving me encouragement every step of the way. I'm not ready to say goodbye. I will never be ready to say goodbye. But I am content nonetheless, because knowing my mother is in peace. She's in the arms of the Lord, a place that we're all going to go one day. I take comfort because I know I will meet her one day, where there's no sorrow, where there's no grief, where there's no pain. And so I say to my mom, go be with the Lord. My pets are basaranyi, mama. Rest in peace. Pamsorwe, Pamsorwe, Pamsorwe pastors, Pamsorwe mothers, Pamsorwe deacons, Pamsorwe brothers and sisters. When I was born, I think I was born 2 months premature. Yes. So I was close to dying. I struggled with breathing. And my mom thought I would not make it. And she said a simple prayer for me that she always says to me. She said, Lord, if you save my son, he will worship you. If you save my son, he will worship you. And when I grew up, my mom would drag me to church. I would not like to go to church. Me and my brother, sometimes we would pretend to be sick so that we'll not go to church. But mom would still drag us and force us to go. So she sowed that seed, the seed of faith in God. And if there's anything I want to say to my mom, is that I'm grateful for her contribution in me believing in God and being a Christian. And I believe that that's the greatest contribution she's ever made in my life. She would always, even like when I brought Aurora to the house, she would always say to me, Munashe,
when are you getting married? I'm not getting any younger. I'm not getting any younger. Yeah, so I'm grateful for her life. I'm thankful that she's brought this to my life. And I just wanted to read one verse that has comforted me because of her. Isaiah 57, verse 1. Good people pass away, the godly often before their time. But no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. So that's what I'm comforted about. That mom is in a place, a new Jerusalem, new heaven, where there's no more pain, no more sorrow, no more shame, and he'll wipe every single tear away. That's where I believe my mom is. So I'm grateful to my mom. Mama wangu. Oh. Uruesa panapa, my strong is not very strong. Very strong, but I will try my best. And your other message perform wangu. I'd rather speak from my chest. And it's tawaza, mama. Tawaza. It's like the boy wanna banga. What it feels like. Mom, I'm lost for words. I am lost for words. But I appreciate 24 years of my life with you, Mama. I appreciate 24 years of my life with you. Pamba Moshe, Mama. And this guy, Rara. Sarah Shakanaka, Mama. And it, Tawaza. Oh, you've left us with amazing family. Amazing people that have come to see you. You were, Mama. Your faith was unmatched. And your faith was unmatched. And I will take that to the grave. Your faith was unmatched, Mama. You've taught me, you've inspired me. Matabasa, Mamango. Matabasa, Mamango. In the Bible I read, it says, I read John, my brother, Mukoma wangu. He told me to read John, Luke, Matthew, Mark. I wasn't very religious. That time scans were growing up. And this guy, that time scans were growing up. Sorry, I'm trying. So, we came here in 2014, 2013. We stayed there for a year. And I always blame myself. I always blame myself because I took my 2 siblings with me. Why don't Prince Iwewe and Zimbabwe? Why take both? Nah, Mom didn't want to separate any of us. And it's Matabas. Thank you for not punishing me alone. But it wasn't a punishment because one people here gathered for you, Mom. Matabasa Jehovah. And this Sakafamba Jakanaka, Mama. Famba Jakanaka. Until I see you again. Tinotenda vazukuru. Sekuru vati vane chipo chavada kukupai. Hakuna chinhu chinorwadza sekufirwa kusvika zvino panovhura mai. Asi nguva ichatinga tese. Tichabatsirana naasekuru. Nemi tinoda kuti munzwe zviri kutaurwa nasekuru. Vamwe vachaimba asi inzwai mazuva ari mukuimba ikoko. I'm sorry, my friend. I'm sorry. Mese mandifuratira mandinga muno mandiunganira. Ana mai mamethodist mese nevabva kupi zvavo ndakupa kutenda neungano yamaita kuzoperekedza mwana wangu. Inini handigone kutaura handisimuparidza zichi. Andogona kungokuimbira chiti Jerusalema, Jerusalema msha wangu, Jerusalema, Jerusalema msha wangu.
unezimba zindazakana unezimba sakana anobu nene nobuza dijauona uona nini dijauona niliko omusha wakanaka musha wakanaka. Tinotenda vazukuru ndoizwi rasekuriro nyaradzwa nemweya mutsvene atenda. Tinokumbira nguva yedu semarevero andaita ikutungamirwa nesangano dzvene raMwari. Mushure mekunzwa evhangeri tisati taenda kunochengeta mudikani wedu tichawana chekudya, ndo urongwa huri pano. Saka nguva ino ndanga ndakumbira murume wenyu aise mazwi mashoma, ndinomukumbira auye pano. Pamusoroi sangano dzvene raMwari makadai kuungana. Pamusoroi ana Vhuramai, ana Mazvimbakupa nevamwe vese vese vane mimwe mitupo yatisingaziye vatikuta pano. Tinopa kutenda zvikuru kuna ana Mavhuramai nekuti chengetera mudzimai wedu. Tigopa kutenda vechechi vese vauya kuzotibatsira kuviga mudzimai wedu. Takabatikana zvakanyanyisisa, asi pari zvino hatina zvatingagone kunyanya kutaura kunze kwekungotenda. Rambai makadaro mese mese tichibatirana sekubatirana kwatiri kuita kusvika tisvike pekupedzisira. Naiwa ndinotenda. Tinoramba takangotendana. Semarevero andaita mushure meshoko tiri kuda kuedza kuti vatungamiri vari pano vane zvimwe zvirongwa zvakavamirira
Saka ndikupa nguva kuvatungamiri vechechi panapa ndadzama yeurayai novadzorera programu yesangano. Ndikumbira kana muchine mabhisaga unongokapa ainogosa ndiyani famba nengoni dzamwari tarira uchamuona nzira yako iri mberi Kristu ndiye nzira yangu. Pamusoro iyi vafundisi vangu, pamusoro iyi sabhuku jirira, pamusoro iyi mhuri yekwakunaka, baba namai kunaka, pamusoro yana amwe nangu ana aseke. Ndinokukudzai zvikuru nokuti kunzi mai urayai ndana aseke. Ini ndoda kutaura pamusoro pamwe nangu vachiuya kuchechi yekwamutero. Vakanga vasingazviratidze kuti ndiri munhu mukuru kana kuti ndiri munhu anowana. Vaizvideredza kuzviisa pasi pasi asi vachida kuita zvakanaka. Vakati inini ndauya kuno, vakanga vachitobva kuLondon ipapo. Ndiri kuda kupfeka bhachi dzvuku. Inini ndakaiswa muchechi yeMethodist namai vangu nababa vangu. Ndimo mandinoraramira. Takafamba namai kwenguva duku semunhu aibuda achidzoka. Vakanopfeka bhachi ravo kwamuda. Gore rakapfekedzwa mai ava kwakafa muzukuru wavo anonzi Shwera. Vakati todini? Nhamu yaitika. Asi vakangoti aiwa ndinokutakurai ndonopfeka ndodzoka nemi tizoviga muzukuru. Isitaingotera mai. Hatina kunzi bhadharai motikari kana kuti kudii. Mai vakanga vari munhu ane rudo zvikuru. Saka zvanzi nzira yako iri mberi Kristu ndiye muyamuri. Zvari mutungamiriri paupenyu hwako. Uyai tingotsvaga nzira yakanaka parwendo rwedu rweupenyu. Tirege kutya. Kana ukatya uchivimba naMwari achava muyamuri wako. Ameni. Tichigona kuchibvisa. Pamusoro vafundisi vangu, pamusoro mose mavaya kuzotikuta. Iko zvino ndichadzorera nguva, ndichapa nguva kuna Second Stewart vanhu tu. Kwaziso yangu kwa muri mese muzita la Baba Mwanakomana na Mweya Mutsvene ameni. Regai nekuda kwenguva ndikuti nguva dziri kutimhanyira, saka tajamba mamwe protocol ndoda kucherechedza uvepo hwekereke yeMethodist Church in Zimbabwe iri pamberi pedu pano. Ndichicherechedza uvepo hwevafundisi vedu ndichiti pamusoro wevafundisi, pamusoro iseketi. Ndoda kuti ndicherechedze kereke yeMethodist Church kuno kwaChihota. Ndoda ngoti tingoti kwanyanu vabva muno maChihota vari pano tingosimuka tingoonana kuti tiri pano. Masociety akati wande ndaaona ari pano, saka ndichataura nemazita awo, asi ndoda kukutendai nekuti mauya naika Mwari vachikuitirai zvakanaka. Ameni. Ndoda kucherechedza gosa wangu, gosa Muchenje vari pano pamwe chete nagosa Zonde, gosa vepamutero panga pakapfeka Shorai T naye. Ndinokuremekedzai magosa ekwamutero. Ndigoremekedza gosa wedu wesection mai Alex Mukai muonekwe. Gosa wedu wesection Furamera tinavo pano tingovafarirawo muzita raJesu. Ameni. Ndangokangana kuremekedza mudzimai wangu mai Nutu vari pano zvekare, ingovafariraiwo. Ndoda kuremekedza
Sisi Joy, mukoma wa Shorai, vari pano. Simukai mungowevha. Zvandiri kuita ndiri kuzvita kunzira dzekuchechi naika. Sisi Joy havana kuuya vega. Vaterwa dziva seketi. Dziva resekwa seketi iri pano. Ndichakumbira kuti dziva resekwa seketi isimuke yaperekedza Sisi Joy kunova kunoshumira Sisi Joy vari. Okay. Hanzi vamwe vari kugomba vari kubata basa ikoko. Tinotenda saka Sisi Joy pavauya vauya nagosa vavo mai Mukumba vari pano. Gosa simukai mungowevha. Farirai gosa vari pano. Havana kuuya vega zvekare gosa ava. Vati maseketi Stuart ndiperekedzei. Saka tina seketi Stuart mukoma Chirima Munga vari pano. Mukoma Chirima Munga ndokumbira musimuke mukwazekereke vamakuvaza seketi Stuart zvekare kana vari padhuze vagokwaza kereke vari pa. Okay, saka seketi Stuart kwazai kereke. Tinotenda regai nditi pamusoro ivana vaMwari vose nemuvi ainditi nematambudziko Mwari ngavatinyaradze. Amen. Tivafarire vauyawo zvekare nemubati wehomwe seketi treasurer Varuvengo kwazisai kereke seketi treasurer. Tinotenda Varuvengo. Toda kupfuurira pamberi timu rese iri. Ndofunga kuti sisi vangu vari kubata zvakanaka kudziva rese kwako. Ukaona utekwa uchiburuka kuti ndakukuperekedza kurufu rwehama yako, zvinoratidza mabatiro ari kuitwa, handiti ndizvo? Saka utekwa hwauyawo hausi hwega zvekare. Vauyawo namufundisi wavo pamwe chete naamai. Chingovaubererai maoko vasati vasimuka. Mufundisi Mukorombindo pamwe chete naamai Mukorombindo kumbira musimuke muonekwe nekereke. Mai vagokwazisa kereke. Baba muchavanzwa vachitaura. Tinotenda mufundisi namai nekutitsika pano muchitsika kudunhu rekwachihota chine chiitiko chinosirisa chakadai. Pakupedzisira ndoda kuzivisai mufundisi wechihota seketi vatinawo pakati pedu, mufundisi Chuma. Ndanga ndiri kufunga kuti pasimo vari padhuze kubudiriro seketi iripo. Okay, handina kunge ndiri kuudzwa kana pasimo vari padhuze achiuya. Ndoda ngoti mufundisi muchavaona vaakutaura. Mufundisi Chuma, mufundisi weMethodist Church in Zimbabwe, chihota seketi. Ingoita mheremhere uchivafarira uri pauri ipapo. Tinokukwazai mufundisi Chuma muzita raJesu tenzi wedu. Ameni. Musununguke kuva nesu panzvimbo ino. Mufundisi Chuma vasati vasimuka ndauti pasimo agobata ngoma kechi yaJesu mugoimba chimbo chenonzi Jerusarema chinotifarirwa navakunaka zvakanyanya. Pasimo vakabata ngoma mufundisi Chuma vachisimuka. Tinotenda Jerusarema. Baibai.
Vanofarira Jesu, ameni. Haleluya. Ndio zvinoita zvinhu zvaMwari nhaika. Vanhu vanofana kuratidza kuti vari pazvinhu zvavo. Saka ndinoda kutenda zvikuru. Papa ndazoenda kangana kucherechedza kuti pane budiriro seketi iri pano. Budiriro seketi ingosimukai pamuri. Budiriro. Tine 1. Oh, right, 2. Right, tiwafarire. Thank you very much. Tinotenda nguva ino regai ndisiye tigadzire nzeve dzedu kuti tinzwe kutaura kwaMwari kuupenyu hwedu nhai. Saka ndakusiyira mufundisi Chuma kuti vapfuurire pamberi nebasa. Reverend Chuma, over to you.
Tinotenda nekuimba kwakanaka kudaro. Panguva ino vadikanwi, regai ndikukwazisei mose muzita raBaba, reMwanakomana neramweya Mutsvene, nditi amen. Regai nditi kugungano renhamo nematambudziko, kazhinji ndinowanzotaurira vanhu kuti inguva, kana nguva isati yakwana inenge isati yakwana, asi kana yatokwana yatokwana. Regai nditore mukanwa uno kuremekedza uvepo Reverend Mukorombindo, is one of our former bishop. Ndinokuremekedzai Reverend. Ndiremekedze zvakare vanhu vari pano vemachechi akasiyana siyana. MaMethodist tamaona Methodist Church in Zimbabwe. Asi pane vamwe vana madzibaba, vaende madzibaba. Ndinokuremekedzai. Ndinoremekedza vemamwe machechi, zvimwe pane vamwe vanotungamirira machechi variko. Kune vafundisi here varipo vemamwe machechi. Tinotenda mufundisi, tina mufundisi ari sure uko. Tichagona kukurukura tese. Ndava kana tichinge taunganidzwa kudai, haisi nyaya yeMethodist Church in Zimbabwe chete, asi kuti idambudziko redu tese. Saka tasangana kuti tizochema pamwe chete tose. Regai nditore mukanwa uno zvakare kuremekedza vemhuri yekwaKunaka nevemhuri yekwaMarembo. Mwari ngaakunyaradzei panguva yakaoma kudai. Tinoziva kuti zvinhu zvinorwadza, asi patinochema tichasvika patinonyarara. Tinyaradzwe nemashoko anobva kuna John chapter 14. Ndinorangarira John chapter 14 inotanga ichiti moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendaiwo kuna Baba, mutendewo nekwandiri. Yozotisimbisa Kristu achitaura oti kumba kwaBaba vangu kune dzimba zhinji dzokugara. Ndichaenda kunokugadzirirai pekugara. Ndingadai ndakakuudzai, ndichazouya ndotora mumwe nomumwe kuti auye kwandinenge ndiri. Saka mashoko yawo ndinoti ngaakusimbaradzei hama dzangu dziri pano. Vose tiri kuchema, vana vaBertha, Mwari ngaakunyaradzei. May the good Lord comfort you. Ndichaparidza shoko raMwari vadikanwi. Ndichishandisa mashoko andichatora kuna Isaiah chapter 55. Ndichatora vhesi imwe chete, nditenderei ndiiverenge. Ndichaiverenga muchishona ndigoiverenga muchirungu for the benefit of others. I realized kuti the children vehama yedu vari kuita dambudziko pachishona. Saka ndichange ndichisanganisa nechirungu chacho kana Mwari andibatsira. Regai ndiiverenge. Ndichaverenga Isaiah 55 verse 6. Inotiyo tsvagai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Rechirungu rinotiro seek the Lord while you can find him. Call on him now while he is near. Vadikanwi, ndinoda kutenda Mwari nenguva yaatiwanisa iyi. Inguva yakanaka yekuti tinzwe shoko raMwari. Kunyamba tiri pakuchema zvedu, tiri pakutambudzika, tiri pakurwadziwa,
asi shoko raMwari rinogona kutisimbisa, because ndiro rinogona kutipa hope. Regai ndinamate muzita renyu Baba, reMwanakomana neramweya Mutsvene. Ndiri kuuya kwamuri Baba vane nyasha, imi muridzi woupenyu hwatinorarama panguva yatakaomerwa kudai. Tine misodzi Mwari, asi tinoziva kuti imi moga Baba ndimi munogona kuti kamfota, uye ndimi munogona kutinyaradza. Chitauraizve kunesu panguva chisumudzirwa saMwari wedu nokusingaperi. Amen. Tinotenda. Ndichataura shoko raMwari vadikani panguva ino. Ndichiti kwatiri tose, we have to seek the Lord. Kana kuti asiye ndara zvimwe zvacho zvinoita wasn't holding you up, so there's nothing I can do. Doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm. Hello, Auntie Annie. We love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. And standing, how lovely. Go back. Go back. You're gonna make come back. Hold your horses while we
We're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more because the baby's following him. Are you taking a video? Yes. Oh.
been holding you up, so there's nothing I can do. It doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm. Hello, Auntie Annie. We love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. Standing, how lovely. Go back. Go back. Come back. Hold your horses, we're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more because the baby's following him. Are you taking a video? Yeah. Come here. Ndizvo zvinhu zvadii zvasara asi pane zvese zviri zvitatu izvi the greatest is love. Yes. Hallelujah. Vadikani regai ndikuudzei pazuva ranhasi hakuna chimwe chinhu chikuru pazvinhu zvese chinodarika rudo. Hakuna chimwe chinhu chingagona kudarika rudo. Kudanana vadikani. Kana Jesu anotaura wani mufarisi paanosvika paari ainzi anoziva murayiro. Saka zvaanoziva murayiro ndokubva ati kuna Jesu, tidzidziseiwo kanhai mudzidzisi kuti ko murayiro mukuru pamirayiro yaMozisi ndeipi? Ndokubva Jesu ati ida Mwari wako nemoyo wako wese nemweya wako wese nemoyo wako wese nemweya wako wese. Haleluya. Saka ndiri kuti kudii vadikani? Nyaya yerudo ida Mwari first, chechipiri ndokubva ati idawo kwako sezvaunozvida iwe. Saka tarisa uone zviri kutaura Jesu kuti nyaya yerudo ndicho chikuru, hakuna chimwe. Saka ngatidananei vadikani. Nyaya yekuti unovenga munin'ina wako, unovenga hama yako, haitibatsiri. I know it is very difficult to forgive for others, but we can easily forgive because forgiveness is just a choice. Forgiveness is not about feelings. Unogona kungoregerera kana makatadzirana rudo gugova mauri because you choose to forgive, not that you have to consider what you feel. Hallelujah, hallelujah. Ndiri kuti tsvaga Jehovha achawanikwa, dana kwaari achiri pedyo. Mwari ngaatibatsire patiri kubva pano vadikani, tichinochengeta hama yedu panzvimbo yayo paacharindira ari. Ndinotenda kuti umwe munhu pano achaconsider mashoko aya. Ndava ndiri kuparidzira isu vapenyu, handisi kuparidzira ari mbox. Ndiri kutaura kwatiri isu tiri kurarama
kuti aiwa vadikani, nguva yasarai ngatiishandisei kutsvaga Mwari. Kana usati wasvikira pakunzwa kuda kutsvaga Mwari, uchiri kuita zvimwe zvinhu, aiwa zviri nani utendeuke naye. Ndinonamata munamato wangu mufundisi kuti dai Mwari agona kuvadanawo vanhu ava. Ndava anoti iye hakuna anouya kwandiri ndisina kumudana. But chandiri kunamata ndechekuti sezvakangoitwawo Isaya ka, kuti Isaya akaona Mwari gore rakafamba mbeUzia. Saka iwe unogona kungoonawo Mwari ka. Zuva ranhasi iro riri ratiri kuti taakuchengeta hama yedu. Iwe ndiwe waita sei? Ungagara uchingodzungaira, uchingova mukati menyika imomo uchingodzungaira. Ndinonamata kuti dai zvatibatsira. Mwari atibatsira tagona kutsvaga simba rake, tagona kutsvaga uvepo hwedu hwake panguva ino. Regai tisvike patinonamata. Muzita renyu Baba, reMwanakomana neramweya mutsvene. Baba, ndinouya kwamuri mutsvene wakanaka. Ndinouya kwamuri imi Mwari. Imi matipa shoko renyu panguva ino. Kunyamba tiri pakuremerwa Mwari, tanamata kunyaradzwa nemi, asi tinonamata kuti shoko irori reupenyu iri dai ragara zvematiri, kuti patichabva panzvimbo ino Mwari tizive zvekukonsida paupenyu hwedu, tizive Ishe wamasimba ese kukutsvaga isa Mwari wedu, nekuti ndizvo zvakakosha. Hakuna chimwe chinhu Mwari chatinokumbira. Mweya mutsvene wenyu ngautitungamirire, mweya mutsvene wenyu ngautigonese kuita izvo zvinhu zvamunoda. Mazviita Mwari makatendeka tenzi nokusingaperi. Amen. Regai nditende ndichikumbira Master of Ceremony vauye vatiudze kuti taakuenda pachikamu chipi panguva ino. Oh yes. Totenda evhangeri yatanzwa. Anova mashoko atinofanira kuti tichengete. Hanzi kana tisingaende kunonamata kana kuvhura hedu machechi zvinotenderwa kuri kunamata Mwari. Panguva ine yataanayo yanguva yelunch. Ndinokumbira vanhu vachave nemutsara vachigeza maoko kune tafura iri mberi uko. Vanoremekedzeka vane nzvimbo dzavachaenda dzavachaengwa nechikafu variko. Kana paine ane zvakakosha zvaanoda iye neimwe nguva vamwe havadye nyama yemombe, vamwe havadye mavheji, zvakasungunuka kungotaura kana zviripo munomubatsirika. Mushure mekudya ndoda kuimba kuti ticharamba takadzorera purogiramu urongwa kuvatungamiri vesangano kuti tionekedzana nemudikani wedu tichienda kuimba yekupedzisira inova isati yapera kugadzirwa yatenda. It's by 10 to 2. That's 1 hour. 10 to 2. Tudzoka tunoita body film. Atisasida kuzora. Seriously. Matora audio yesemone. Ama tinotenda nguva yatapiwa nevakuru vesangano vativo tive ne30 minutes dzekudya tigadzira umwe urongwa hwainawo pamberi. Tinokunda ana asekuru ana kumene navose vekwamarembo vachagara pasi vogozoteera kwakafanira. Hatisindoramba takarasa gwara, tinoramba takadzorera nyaya yekuvatungamiri tinamatirwe tisati tawana chekudya, nekuti tinavo vatungamiri vesangano tinovadzorera nguva. Tinotenda regai tinamate muzita renyu Baba, muzita reMwanakomana, muzita raMweya Mutsvene. Baba, tinoramba tichidzoka pasi peugaro hwenyu hwenyasha tichikutendai nekuti nyaradza kwamatiita. Mwari, tava kuenda munguva yekuti tinoshumira kuburikidza nekudya. Imi Mwari, chiblesai Jehovha zoshambisa chikafu ichi Mwari
tinonamata Jehovha kumusoro kudenga chiropafadzai every contribution yaitwa neumwe nomwe mukati menzvimbo ino. Nyasha dzenyu dzionekwe muzita raBaba reMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Tinotenda. Tinokumbira ana ambuya nasekuru kwamarembo. Muchatera atete vangu vari pana. Ndiva muchatera. Tinokumbira vadikano vose vanoendawo kumutsara kana kuine vasingakwanisi kuenda kumutsara ndinovaunzira inini. Asi uzhinji nevanokwanisa takasungunurwa. Kana tinenge tapedza kudya tikudzoka pano kuminamato nebody viewing pakara taenda kunochengeta mudikano wedu. Ngatende. Wasn't holding you up, so there's nothing I can do. Doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm.
Shani, and we love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. Standing, how lovely. Go back. Go back. You're gonna make the back. Hold your horses, we're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more because the baby's following him. Are you taking a video? Yeah. Come here. Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Doves funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love.
Wasn't holding you up, so there's nothing I can do. Doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been. Panguva yekuonekana nemudikani tizogadzira kuenda kunomuchengeta kuimba yake yekuzororera. Mwari vachititungamirira, Mwari vachitipa simba, ngatikotamse uso hwedu tinamate. Tinokutendai Mwari nechikamu chino chatasvika, chatakuonekana chiso nechiso nemwana wenyu wamakadaidzawo mukati menyika ino yepasi, tichitungamirirai pakuonekana naye vana hama neshamwari panotasa nechiso nemwana wenyu magosimbiswa pamusoro pazvo vagopa kutenda kuti Mwari munogona. Titungamirirei, tiropafadze mweya mutsvene urambe uchibata basa, nyangwe nevose vachasara vachigara mukati memusha uno vagorambo vari murutendo rwokuti imi Mwari munopa uye Mwari munotora. Zita renyu ngarikudzwe kubva zvino kudzamarara kwekusingaperi. Amen. Chakumbira vedhabs varipo here? Vedhabs handirika. So vedhabs vachiuya zvatichaita tichaimba rwiyo 232.
that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home. Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are with no hustles and no need to travel. Only wasn't holding you up, so there's nothing I can do. It doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm. Hello.
pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. Standing, how lovely. Right, zvakanaka, tinotenda zvikuru. Saka box redu ravhurwa. Saka tinouya nekunoku nokufranduku. Topinde so nepapa tichibuda. Mwari vachiti tungamira chitanga neveukama vachiuya tokumbira tose tiparticipate. Vakasununguka kuuya tinouya, vasina kusununguka kuuya kuzoonekana. Haisi mhosva, tinongoramba hedu tichimba tiri patiri papo. Achatongokumbira kuti Mwari vachatisimbisa uye vachatibetsera kwazvo muzita raJesu. Amen. So ngatiimbire wedu vana baba Kunaka tichiuya netimu yenyu. Chandokumbira kana taakuupuku hatichazovhuri futi. Saka vari kuodhineta kuti vanhu vaisi kuita board viewing ngavauye. Nokuti kana taakumakuvaku hakuisina kuti aziye ari kupi aziye ari kupi. Kana vari kumakuva vanoda kuita board viewing, MC ngaone kuti vauye kana kuti vazukuru vauye. So that tinongoitira pano, once taita tapedza. Azvita? Vamwe vanotora mapictures apa mufundisi. Mamwe wacho with time goes on tinozona kutendera pamatiktok. Of which inende ndaviga nchiti ndapedza ndaviga mai vangu. Ndozona umwe munhu akungoti makatirwadzisa tete. Rest in peace. Yes, kwa status. Pa social media. Amena kuti what do you think? All right. Gosi papa ne live streaming. Kunyangwe vari kunze kwenyika vari kuona. Saka tikavhara tafara. Right, zvakanaka tinotenda. Chimwe chatiri kukurudzirwa zvakare kuti tisatore mapikicha apa. Mapikicha tinonga tanga tinawo kare. Saka vanhu vanoda kuzomira vachitora mapikicha. Izvozvo hasi kukurudzirwa izvozvo. Mwari vatiitire zvakanaka nditika. Ndonga tanzwanana. So ngatiimbe hedu tifambe nekukurumidza nguva dzedu dzadyanana. MC boy pano. Tinaiwa ni mafu. Você vai puxar um cabelo de juiz. Aí vai me ser um ele a
wasn't holding you up, so there's nothing I can do. It doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I am right. Going through a storm. Going through a storm. Going through a storm. Hello, Auntie Annie. We love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. And standing, how lovely. Go back. Go back. You're gonna make the basket. Hold your horses while we're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more. Because the baby's following him. Are you taking a video? Yes. Oh. Come here. Now get Dove's funeral cover from the comfort of your home. Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love. Hello, Father.
Vamira kusaichi. No, I'm doing that from the paper. Challenge nekuti varidzi vezvinhu ngatimbe edu rumwe achi 2 minutes vakupedzisa.
Wasn't holding you up, so there's nothing I can do. Doesn't take a trophy. It doesn't take a trophy to make you proud. I've never been more than I'm right. Going through a storm. Going Oh, through a sorry. storm. Going through a storm. Hello, Auntie Annie. We love the pictures of the baby. She's so adorable and she's growing. She's beautiful like her mom. Standing, how lovely. Go back. Go back. You're gonna make the best happen. Hold your horses when we're making history. Okay, you can take us as well. He's taking the baby's eyes more. Because the baby's following him. Are you taking a video? Yes. Oh. Come here.
yazingopendwa yewood. Kunaka tinotenda Mwari tasvika panzvimbo yatakuchengeta mudikani wedu. Mwari vatitungamirira kuti takuitinesa kuchengetwa. Kune vamwe vasina kwanisa kuchengetwa vakavigwa kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi isusu veukama nehama Mwari, Mwari vatigonesa kwazvo kuti tisvike panzvimbo ino uye tione patakuchengeta mutumbi wemudikani wedu wanga achirarama ari kunyika United Kingdom. Mwari vakatungamirira kuti mutumbi wake uye kuno wakuradzikwa panyika yechibarirwa, panyika yakaberekerwa. Tichingotenda kuti Mwari vakaita havo, vakati panguva yakanaka, nguva yakakosha, akatisiro vazukuru nevana vatiri kuona, vatinongoda kuti vana vachengetwe naJehovha, vatungamirwe naJehovha, vapuhwe simba munguva ine yekurasikirwa. Gaiti namati. Baba, tinokutendai nenguva ino yatasvikawo paimba ino yatachera isusu vanhu, asi tinokomborera imba iyi nemuzita raBaba nereMwanakomana neroMweya Mutsvene, kuti igoereswa nemi, kuti zvose zvakaipa nerima rose renyika zvisawanike zvichiitika panzvimbo ino, kuti mwana wenyu sekutaura kweshoko renyu kana hwamanda yarira, vanofa vachazomukawo makuva vachitangira panzvimbo dzavakachengeterwa. Ndo nzvimbo yatakuisa mutumbi wemwana wenyu, taisuma kwamuri nemuzita raBaba nereMwanakomana neroMweya Mutsvene. Amen. Saka takudzikisa bhokisi yeukama, vari kure mungasvike padhuze tichiimba bhokisi richidzika to the final resting place of our dear mother and sister, God being with us. Hallelujah. Amen. Asika izosweni itai mimi izvo ndatokomborera guva iri zvatoita the Shorai
bata. Zvakanaka tinotenda Mwari. Munhu kana wabva anodzokera kuvhu kwawakabva, sekutaura kwaGenesis kuti munhu ivhu, saka kana apedza zvepano panyika tinodzosera muviri wake kuvhu. Tinoisa muviri wake kunyika, uri ivhu kuivhu, uri dota kudota, uri guruva kuguruva, tiine tariro yechokwadi chaizvo yorumuko kuupenyu husina ukoni nenzira yaShe muponesi wedu Jesu Kristu, ivo vanozovandudza muviri wokuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwavo, nesimba riya ravanogona naroho kuisa zvinhu zvose pasi pavo. Amen. Regai tikumbire veukama vauye pedyo vaisevo ivhu vachionekana nehama yavo. Ngati imbei. Chef, your chair one.
Alright, vakanakai. Tinotenda zvikuru. Gaiti namate. Aba tinokutendai. Nekuti matigonera kwazvo. Hazvaigona tiri toga. Nekuti rwendo rwanga rwakareba. Pamwana wenyu muchimudaidza 3 weeks zvapfuura. Makagonesa muri, mukatigonesa tose. Tishingirire kusvika panzvimbo ino. Tapedza basa renyu Mwari. Tiregewo kuchema kuti kudzimaidze vana venyu. Kana kurwadza kwemwoyo kwete kuti vakufukatirei. Asi mukuchema nomatambudziko vagotenda kuti imi munopa uye munotora. Mwana wenyu azore mukati mumaoko enyu. Tamiso panzvimbo ino yekupedzisira. Tirambai muri mukati meupenyu hwemhuri yekwakunaka. Vana nevazukuru vagonyarariswa nemi. Takutendai nokukudzai. Vose vachafamba vachibva paruvigo rwaBertha yanamatira nyasha dzerwendo. Tsaona dzinonyuka nemabreakdown anovandira. Tachiramba zvose nezita raJesu vakamuka. Tugonzwa vose vakauya panzvimbo ino kuti vose vakasvika zvakanaka. Mwari muri mutungamiri nokuti vaita chinhu chakanaka. Takutendai Mwari, matikomborera matiropafadza. Yose mbiri nendendo ngazvive kwamuri, emi Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene, muzita raJesu. Amen. Tigamuchire nyasha. Tinonyasha dzaishe wedu Jesu Kristu. Norudo rwenyu Mwari Baba nekuwadzana kwomweya wenyu Mutsvene. Kuve nesu tose, rini narini. Amen. Tinotenda hama dzinodikanwa, Mwari vatigonera kwazvo. Maite ino kuuya nokuita kuti basa rifambe zvakanaka. Mutambo wanga usiri mupfupi, wanga wakareba kwazvo. Since the time we received the message that Bertha has been called to higher office, you were united and you remain united until today, when we finally rested the body of our beloved departed Bertha Kunaka. May the good God continue to bless you, the children, and comfort you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Daupa istapedza vekereke. Takudzosera nguva kuna MC vanobisawo vachibvisa vanotaura mafinal speech vasitaura. Nyavonga kakuru. Tinotenda pamusoro yamani vadikani. Ndaikumbira tose timbogara pasi. Tine vadikani kana ukuru asati wataura. Pakati pedu tatsikwa na sabhuku. Pakati pedu tanzwa izwi rekuti kuna mambo vari pano. Saka hazvingatenderi kuti vataure takamira. Ndaikumbira tuwane pekugara hamani vadikani. Takumbirawo sabhuku wawe pedyo neni. Kana vachinge vakupa speech. Nokumbira wawe pedyo neni sabhuku. Nokumbirawo vadikani tutsvagewo pekugara. Pano vose utungamiri hwedu ndinovakumbira kana vanhu ivo varipo kana vasipo tingaendera zvedu mberi. Kansela varipo here? Nemongo havapo. Sabhuku varipo here? Sabhuku utora mnakaita seko ndikotora zvangu. Ambuya jirira varipo here? Ambuya jirira varipo here? Huh? Second wavaru?
Microphone. Pamusoro iyi ana baba nana amai ana atezvara vedu ana kumene madzishe makansela nevamwe vese vari pano ndakamira sasabhuku kujirira ndakamirira sabhuku kujirira effect ndinoda kutenda vanhu vese vatikuta pakuviga Bertha Shorai Kunaka. Ndozotenda zvekare vabatsira kuchera imba yemusikana uyu. Ndichitenda zvekare nevese vaisa ruoko rwavo kuti basa iri rifambe. Hazvisi nyore kuti bhodhi inobva kuUK ichisvika kunoku in 3 weeks time. South Africa yagona kutora 2 or 3 months. Asi iye kumhiri kwemakungwa iyi yatora less than a month. Tinotenda Mwari naizvozvo. Zvakadaro toda kutenda zvekare vakatipawo mudziyo wetende iyo hatina mbonyanya kurohwa nezuva tanga tiri mushedhi. Naizvozvo ndinoti zvakwana. Chenguva cheluto. Tinotenda mazwi abva kune mumiri wasabhuku. Tinokumbirawo chief ndanzwa kuti vari pano. Varipo. Hapana handiti. Vari kupi? Mazvimba kupa chief chota. Akatambira input kwa president akwanise kunga achiuya ne 10 kg yekutenda wa president kana kuwa na president asi dura redu atikugadzira rinenge ri pastage yembire kuti ganzi tachemerwa nenzana nemachembere edu zvirema zvedu muno mumusha tinoona enda zvinochema kwakare kuti nherera dzangu dzakati ngani dzikwa musha wakazengera musha wakajirira ndokwanisa kupowa chibage chandodzoka nacho kusipai saka tikuti masabhuku kana vasina kusvitsa shoko kuvanhu zviri kunzi munhu akatambira wese chirongwa chekwa president aunze terekeji kwamambo ngadzichiuye kwamambo achisiuya kuti gospel kuwaini handisi ndichikuchidyayo iprocess hurumende tinofura nepandiri choenda kwachinodiwa todzoka fune pandiri chodzoka kwachinodiwa saka kana paine ndikuona pane vamwe masabhuku asati auya kutora masaga ekudza chibage saka tiri kukumbirisa kuti gireji rako rikasara usina kunza chibage unongosapindire kwandiri yaunenge wakubvunzwa unenge wakuzopindira mutungamiri wenyika saka ndatenda hangu masabhuku kana imimi vanhu vemumusha sabhuku asingakwanisi kuudza zvandakuudza izvi saka imwe munhu wamunotungamidza pamberi chibage chiuye kwamambo chiende kwachinodiwa napuresident. Tinotenda mazwi abva kuna mambo. Tinotenda. Ndoda kudayira kuti nguva ino yayo kupa vote of thanks. Tinoda kuramba takatendana sezvataurwa. Kuno kuvarume vasenza kuno vachera musha tinovatenda. Tinotenda tine muriwo watakapiwa nomukwasha wedu. Tinotenda vabiki vabika. Vanhu vabva pedyo nekure. Kundoma nemazita neimongwa kuno umwe angasarire. Asi ndiro kutenda munhu wose nokuya kuzochemana panguva yematambudziko. Ikoko ndo kunamata kukuru kuchemana padambudziko. Handira mazwi akawanda asi ndoramba ndakangokumbira sezwi rataurwa. Kuraramisa upenyu kana kusevha munhu ari kutambudzika kwakachipa than kuperekedza munhu kugomba. Hatirambe takacheuka namatambudziko.
mapiritsi ebp under $3 ni fed pin yemwedzi wese. Munhu yeti kamusiya achifa nebp kukwira kubva kuHarare kuya kunoku $4 zvaakudhura. Saka ngatidananei tiperekedzane kuupenyu, tisaperekedzane kurufu. Ngatitsvaganei hama dzangu. Inini ndiri muprofiti kusanganira ndonamata. Chakauraya tete wangu ndiri kuchiziva. Ndoda kuchiprofita nhasi muri pano mese. Chakauraya tete wangu inguva. Kana paina akagumbuka ngaanogumbukira nguva. Kurwara akuuraye. Vamwe vakarumwa nenyoka. Vamwe tikurarama neHIV. Iyo yaiuraye. Vamwe vakaita tsaona pano havana kufa. Mumwe musi mumwe akafa nekudya sadza. Ndakamboverenga kuti bhuku yaAroni mubhaibheri rinoti Aroni akafa musi wakabvisa hembe. Asi neshowa kuti kubvisa hembe kunouraya here. Dai paine vanhu vapenyu vangani. Chakauraya Aroni hakusi kubvisa hembe inguva. Tisatsvage zvakawanda. Huta mugata hauwanikwe. Kuchembera kana kukura hakusi kuroya. Ndakamheke ndisina ndebvu izvi ndaanadzo. Chembere mamisha ngadzichengetwe. Uye musade vanhu vekumachechi enyu. Kudarika vamunonamatana, kudarika vamakaberekwa navo. Munongona nyaya yekurayira vana nekudzidzisa chechi. Anongobudisa unhu hwake nekuhufumira pavanhu. Iye ndiye anongofumuka. Asi izwi rangu nderekukutenda hama dzangu. Maunganira dambudziko ndo rinonzi rudo. Panhama apa dyiwe zvinonaka. Asi panounganwa nevano rudo. Ngatirambe tichidanana tichitsvagana. Nguva nenguva tichizivana. Ndinokutendai seminamati yanamatwa pano. Ndinoramba ndakakumbira mweya mutsvene kuti tungamirire kusvika tasvika. Munonyaradzwa mweya mutsvene kufirwa haisi nyore vazukuru. Asi ndinokutendai kuti mashingisana. Ndinokutendai hama dzose madzishe. Ndinokutendai vose vauya pano nevachera, nevabika, nevaroora. Kunyange nani zvake anozvionera pasi. Ndinokutendai. Ndo mazuva angu ogumisira. Ndatenda.